kunzi postmortem yabuda ichiti munhu akarova. Sekuru vakarova gogo nemugoti. Kusvika gogo vadona akarova vatrai kuda kunwisa mushonga ubva zvotesinge uyu vakanwa mushonga iwo vega. Jaketi ndo randakaona ranga rine mahuswa nedhuku. Richasinge ranga rine tsvina richasinge vanga uchizvuzvurudzwa here. Kana akada kuzonwitswa afa zvakaramba inopinda sei munhu nyama yaoma. Pane sort of assault yakaitika pamwana wangu previous day vairwa akati the following day same day iwo vaizonzi azonodiki azonzi anwa mushonga vanotonzi pane vakamuti vakaona vakatonzwa vachirwa vachizvuzvurudza namukati. Yes, tichisangana zvakare muri yeZimbabwe apa Horizon Trends apa patinokupa nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Kutaura kuno kwatiri kuita tiri ku Norton pedyo neChiedza Primary School uko kwaitika chiitiko chinotyisa nekukatyamadza apa mukadzi ane makore 44 ekuberekwa achizikanwa nezita rekuti Moline Emmanuel awanikwa akafa zvisina tsarukano zvekuti vanhu vemunharaunda neveukama vane mibvunzo isina anopindura maererano nemafiro aita mukadzi uyu. Veukama vazobatwa zvakare murume wake vakamubvunza kuti chingava chii chaitika ari kuti iye anwa poison naika. Tazoenderera mberi zvakare tichibvunza veukama ava nemalocal residents vakati pane zvavakaona nekunzwa usiku waitika chiitiko ichi. Vakaenderera mberi zvakare vachiti aiwa munhu uyu anofanira kunge atopondwa zvekuti vane mibvunzo yakati wandei. Saka ngatinzwei zvakawanda zvichitaurwa. Mashure uko vaingotaurawo zvongoti imba yandiri iri kurwadza, murume anoshusha, murume anorova, murume anoita zvechifambi, ndo mashoko avaitaurawo ataimbosheya. Kusvikawo zvazoitikawo sekudai izvi but tasingatofungiri zvingasvike pakudaro. Takarwadziwa kupererwa chaiko kuti unenge uchimboti pamwe manyepo pamwe munhu achamuka totoona kuti azvishuwa munhu akasisira. Takatozosvika yaSande masikati munhu akashaya Sande makuseni Sande mazuva roduka ndopatakambosvika kumba kwachona. Murume uyu ane mwana wake musikana muhombe anonzi Catherine. Saka zviri kunzi mwana waCatherine wachona aigara namai avanzi ndiaitaura kuti zvoni sekuru vakarova gogo nemugoti kusvika gogo vadona. Then zvadaro tiripo panapa vanhu vakaungana mukwasha akambosvika anova murumewo nemunyai nemumwe waanoshanda naye kanzuro kwaungosvikombonyikidza baba vemufi kwakuvapa mari $20 zvichinzi tauya kuzokudza iti mwana wenyu ashaya mari yemhere. Avapa mari vakutoti simukai izvezvi fasta handei kupolisi tonogadzirisa mapepa toda kuti mangwana chaiye tigadzirise nyaya yeburial order munhu avigwe chichibwa zonai koma kwakaita zvinhu munyika hapana chikafu hapana chii. Saka panguva yacho ndakava nekubatikana kwakanyanya kuti pari kujandaidzana sekuru vachembera kudai so ava kuvadi kumirira hanzvadzi dzemufi vanova vakomana vana sekuru vakomana kwa ndinova hanzvadzi yemufi ofuichi muchivanhu chedu vakomana ivavo ndo vanofanira kunge vachitonga vachidii. Ndikabva ndatoti sekuru no zvamuri kuita kai zvekumhanyiswa sekuru garai pasi. Sekuru vanga vakutobvunda mumakumbo avo vachidedera. Saka ndobva ndatotaura nemunyai ndabva ndatomumisa ndikati no zvamuri kuita izvi hazviite izvi. Sekuru hapana kwavanoenda vanonowitnessa kuti kudii kupolisi muda unovasainisa kuti kudii kupolisi madi umirira vakomana dzinova hanzvadzi dzemufi ndo vanotonga mufi. Sekuru garai pasi. Sekuru vatobata mapepa plus chimwe chinhu chanchatotadzisa sekuru kuti vachienda panguva iyoyo chitupa chanchatakurwa nemwana wavo mukomana. Sekuru chitupa chanchiri kupa handei sekuru akati mukomana ari kupi ndiani chitupa no sekuru hamuna kwamunoenda garai pasi. Sekuru vatotakura chitupa ichocho vari kuziva zvavari kuita ndo vari kufanira kuenda kupolisi ndo vanonobvunzwa zvavanobvunzwa imi hamuna chamunokwanisa kupindura. Sekuru ndogara pasi kwavakaita munyaya ndikatomuonesa kuti usamhanyise vanhu ava muri kufanira kutoita vekunyengerera because ndimavataadzira vafirwa nemwana wavo nhasi uno makuvamhanyisa muchiita vekudaro zvinozobuda here. Then zvadaro vakabva vazombonzwisisa ndobva vagara pasi. Papauya mumwe wavanoshanda naye akati taya mota iri kurodhi yatoda kuenda nayo polisi saka mukadaro makutoti nonotsa chitikati no hamaifanira kutanga kuhaya mota dai matanga mauya nemari yemhere manzwanana nanatezvara then next stage maizonohaya mota mochienda kupolisi kana mari yemhere yatambirwa. Because mari yemhere kana ikatambirwa vanhu vanofanira kunge vachiziviswa vese veukama
kwakazvarwa mwana kuna amai varipo, kuna amai vemufi, kuna ana baba vemufi, vozivisana vochiita chivanhu chavo, vokugamuchirai. After that moenda kupolisi mopfuurira mberi. Zvino mukavamhanyisa vasati vaudza vamwe vavo, muda kuti zviitwe sei? After that ndobva tatozotanga uchitsvaga mwana wasekuru mukomana nohanzvadzi yemufi. Vakatozoya late, ndobva vatosvika vakatoti matoita basa. Inini utotakura kwandandaita chitupa ndaitoziva kuti madhara ndozvaachaita, achamhanyiswa. Ofuchi ndaitofonera nevamwe vari kure, ana baba vari kumusha, vari kupi vese, ndobva ndandichitozivisawo izvezvi kuti musikana ndozvaitika, musikana ashaya. Vakawanda tasati tatovazivisa nenyaya yekupanika, plus taitofunga kuti pamwe munhu anomuka. Saka ndori pakati pekutofona ndiri samoyo ndichizivisa vamwe. Saka nyaya ndobva azodzoka aona mukomana asvika, ndobva azounza $20 iya yemhere. Vayatambirwa bva vatanga futi kuchifonera vanhu sekuru vachivazivisa ndozvaitika, chichi ndomafambiro azvakazoita. Chitiro chinorwadza chimama. Muchinzwawo mashoko ari kubuda ekuti mukadzi mushakabva ari kunzi akarohwa nemugodi, asi murume wachona achitaura zviri kutaurika izvozvi, muri kufila sei nyaya? Zviri kurwadza, zvinhu zviri kurwadza, zviri kubata singaiti. It's better kuti mudzimba vanhu vakakanganisirana, kurambana kuripo. Anditotaura kuti muroora uyu anga akatoroorwawo kumba kwedu, vakatorambana zvichidova nezvavaitonetsa nawo, asi havana kuparadzana nenzira yekuurayana. Munorambana, nhasi uno tiri pano tiri kumuchema, hatina problem nanatezvaro. Tiita so zvakare, postmortem yabuda ichitaura chii? Mapepasi haasati anatsouya ese akakwana, but pari kunzi postmortem yabuda ichiti munhu akarohwa. Then zviri kunzi anenge akazongomiswa here mushonga, zvekuti vanga vatoona kuti munhu zvatodhakwa panapa. Saka ndomamwe mapepa amirirwa ekunzi patariswa kuti mushonga wakadzika kusvika papi, vanosvika kumberi here kana kuti wakangoiswa pamuromo kuti ungonzi munhu ari kunwa mushonga here. Kuti ndinozobatanidzao mama nemashoko aitaurwa nemurume wachona achitoratidzawo zvakare veukama kuti uyu ndiwo mushonga wanwiwa nezvabuda musarudzo yepostmortem. Muri kuzvibatanidzao sei tichitarisa murume uyu nemukadzi wake nemashuro aita? Murume uyu paakatobvunzwa nehama chaivepo, akabvunzwa achioneswa kunzi Mukwasha, ungazivawo here kuti mumwe wako chaita kuti anwe mushonga chii? Akati no, handizivi. Makambonetsana here before asati anwa mushonga? Akati isusu mba medu hataimbonetsana, taiwirirana, hatina kubvira takanetsana kana kurwa kana kudii. Saka ipapo panova pane question mark, because tikada kusvikarisa munhu wese ari mudzimba hapana imba isinganetsana. Dai akatongorerutsa kuti no, mudzimba mese anatsano tinotomboita naputseke vanhu tozogadzirisana towirirana. Zvino yaingowitnessa kuti mumba medu hatinetsana, hatina kubvira takatukana. Ana sekuru vakatiraya kubvunza kuti ko last week iyo ko mashoko amakapedzera kutauriranawo ekuwirirana kana ekutukana ndapi? Hatina kumbobvira takatukana. Mashoko aingotaurwa nemukwasha. Saka izvozvo zvinongoratidza zvega zvitingori pachena kuti manyepero acho mamwe haatoiti. Kosi tese takapinda mudzimba, nyangwe nemi motoziva hapana mimba painongoenda iri mutsenendende. Kupera kweshuga chaiko mumba mumwe munhu anogona kutotsamwa kuti sei yakasira kupera. 2 days makutoti shuga yapera makutonetsana. Ko ndindaipedza here? Honai vana vari kunwa tii, vana vari kubika porridge, vanhu matoone kuchinjana mashoko kwatokunetsana. But zvinhu zvinenge zviri simple. Chokwadi. So tichitarisa pakunzi akarohwa, ndipapi chaipo pari kunzi akarohwa zvekuti pabuda maresults epostmortem? Ipapo ndopatamirira ana sekuru vadzokera kuHarare. Vadzokera kuHarare. Because bepa iranga richinzi pane zvimwe zvinhu mamwe maresults ari kubva kulab anofanira kuiswa papostmortem. Saka vaenda kuHarare vasati vadzoka. Vangofona vachitaura nawo iyoyo yekuti postmortem yaburitsa kuti akarohwa. Then panchine zvimwe zvichiri kuinvestigatwa. Then mamwe maresults ari acho emudumbu ekuda kutarisa kuti mushonga wakapinda here mudumbu kana kuti wakagomera papi. Saka maresults anofanira kubva kulab. But mapaona sei papa mama Mukwasha oya achimhanyisa ana Tezvara kuti ngatichokasirai zvinhingirikine, iye asiri hama yemunhu? Mapaona sei tichitarisa kuti hapana here zvimwe? Mapaona sei papa? Ndozvacho zvinozotisvitsa futi panyaya yekuti ane chekuita, akaisa ruoko wayanga ari kumhanya. Because tikada kuzvitarisa dai anga ari mwana wake ungamhanyisa chitiko chakadaro kuti nhasi munhu atofa, nhasi wakusvikomhanyisa vanhu. Wangotora chitiko chacho kachiisa pasi petsoka dzako kuti dai ari mwana wangu.
dai ndanga ndiri papi, dai mukwasha ndiri kumuti kudii, kana mukwasha aifanira kusvika kwandiri nenzira ipi. Ngaazvirereke, otosvika achikazvirereka achitenamira tochinzwisisana. Zvino iye ndiye akutosvika kumhanyisa ana Tezvara pamusoro pekukanganisira ana Tezvara, otosvika wamhanyisa. Vanhu vakakanganisirana it's better kugara pasi votaurirana. Kana vasingakwanisi kutaurirana vari vega, munoshedzawo mabhururu, masahwira vehukama vanokodzera kunge vachipindawo mukati menyaya idzi, ana sekuru, ana tete. Kana zvisingatogadzirisike, maona zvisingatoite, hakutorambana kuri nani pane kusiyira vana vaanherera sezvizvizvi. Kune Mushakabvu ndirungoti zvese, pane chese chakaitika, wese akaisa ruoko parufu rwake ngaamuke arwise ega. Tiri kurwadziwa zvakanyanya, saka Mushakabvu ngaarwise ega. Pandikazvinzwa tina kuenda kuchipatara, ndanditori munzira kuenda kuchipatara, chida kubata vhiziti ya1. Saka ndopandakafonerwa nditori munzira kuti mumaoko washaya. Saka ndakatombogara pasi, ndingodzokera kumba iyo ndoita sei. Nanditori nagogo wangu ndopatikasvika pachipatara, patozosvika munhu aiswa kumushari. Ndatokumbira munhu wemushari kuti ndikumbira kuona munhu ndandemubvunzo yakawandisa kuti ko sei muchisa munhu kumushari hama dzake zisati dzauya. Munhu wacho kumushari kanakondipindura kuti nenguva dzakafamba mwako vanga vasingazokwanisi kuti vagarise kumawadhi, ndosaka tazoisa kumushari. Saka ndandangoona mubvunzo kuti apa pemishini yekuti vaiswe kuwadhi vaiswe kumushari ndeyani. So ndopatikabva pachipatara, murume wacho vauya vatotangisa kufambisa, vatora sekuru mai dedva mamangu, vatotanga kuvaendesa kumapurisa chichiya kuda kutofambisa zvekuti mama vavigwe. Ndopatikadzoka kumba takatanga taenda kunotsvaga chitupa chamama chaishayikwa. Tatsvaga chitupa ndopandakazochiwana. Hamene ndofunga pamwe vanga vachivigera amweni. Tazochiwana chitupa chese. Saka takangosiya tangochiisa mumba imomo. Patazodzoka kunoku vavazoya manheru vakati vada kutoita zvekuti mhanyisa kuti tidzokere futi kumapurisa. Ndo pamwe tetongobva kuti zvamakuita hazvibude, hama dzemunhu madzipo. Tetongobva vazovamisa kuti zvamuri kuita hazviitike. Vatotari zvekutoti akurumidza iti haya mota chichi. Aidaro ndiani murume wacho? Mheno munhu akatuma, mheno nhanzi ndisahwirere. Uye murume wacho anga ari mumota imomo. Vakauya ne$20 yemhiri akati kurumidzai. Takahaya mota, ndokuti tomupa wakazvimaisepo, ndopakazoya nasekuru. Mangwana acho ndo vakazoda kutangidziswa mapepa kuti ivo vangada kutojambisa vachipostmortem. Tichitarisa Sahwira uyu akanga auya nemurume weshe anogara namama. Saka alright. Saka hamuna kunyomawo here mama muchinzwa kuti Sahwira nemurume wacho ndo vaitomhanyisa vachifambira nyaya idzo hama dzamama vemudzirepo? Makafunga useni mashoko? Ini takatokanganisika pavakatotakurwa kuuyu vachiswa kumodha. Ndopandakati uyo vanhu vanozotakura sei munhu kubva kuwadhi isu tisipo sei. Ndopandakatanga mubvunzo yangu ipapo. But tichitarisa pane wakambovabvunzawo here, chitarisa ndafara zvikuru muchiti tete vakanga varipo, havana kuvabvunzawo here kuti zvinhu zvimuri kumhanyisa zvinhu izvi? Tete wangu wakati wabvunza kuti ko sei mumwe muri kumhanyisa zvinhu. Ndopa wakati tahaya mota shanziswa hazvina basa nesu tahaya mota. Vanga vamwana musikana, mama chaivo vanogona kutokudza kuti mwana wangu magarisiro andiri kuita asi right. Tichitarisa une makore avanga vagara vese nguva ne almost 5 years naika. Hapana here zvavakambokudza iyoyo zvekuti mwana wangu ndoziva kuti amai nemwana chipo chekuti mutori sisi nasisi? Hapana here zvavaikuudza maererano nemagarisiro anavaita? Vaitaura nekuti wakati nyangwe takasangana vaingotaura like ipapa
wiki racho rapera vangaenda kumusangano vakasiya kamwana kavo kadiki kumba kwangu. Saka murume wacho ndakasvika kumba uko kwavaigara ndati havapo, saka zvitotoita se nditore mwana ivo vasipo, panga pane tuvana mune vane murume. Vandati vandavafonera ndati ako murume hapo kandoda kuita se ndoda kutora mwana zvinoita kuti nditore mwana asipo. Zvikanza chimbovamirira pamwe watoenda kuvanhu vavo ndikati maybe mungo chimbovabatai. Vandazovafonera zvikanza ndokusvika mai manje ndakagara vazouya pandakatora mwana vangu ndipadhola vandatouya kuno ndazofonera mamota murume yaita sei andipa dhola. Zvikanza akupa dhola kosei ndati handiziye. Zvikanza vatotanga zvavo vatoenda kuvanhu vavo vaingogara vachitaura havo kuti vanoita zvemagirlfriend. Ndakati saka enda ingo wakafota kuti maybe munogona kuita sei kufungira munhu maybe munhu anenge ari bhizi nebasa. Vata vachingofona vazouya here nechikafu chemwana chingoti havana vazoita sei wakati vatotaura saka wazvaonaka zvandinachita sei ndichitaura. Ndakati maybe pamwe munokuita sei mungova havanowache mari isingazoti pamwe munhu anenge achitozoti munhu ndokwatoenda kwemagirlfriend ake kozi vaingoti vakabuda kana kuti vobva vandifonera kana kuti ndakangosangana navo chete ndobva ndabvunza kana ndakamboshanyaumba kuti murume nyaripi anga vanenge vatoenda ikoko vaitongozoti vakabuda vanenge vatoenda kune vanhu vavo kare. Si wanzi waitika chitutu vashaya makaendawo kumba kwamama here? Ndeiracho ndakaenda chino ndichiende mitsvaga chitutu. Alright. Tichitarisa mumba macho muchiona mamiriro makaita tinoziva zvikuru vanhu vakarwira mumba zvinhu zvinogona kudonha kana kuonawo kana something chinoratidza kuti muno makamborwiwa. Pane chamakaonawo here? Ya takaona majaketi nehembe dzanga dzakanyekwa. Ndofunga jaketi ndo randakaona ranga rine mahuswa nedhuku. Alright. Richasinge ranga rine tsvina richasinge vanga uchizvuzvurudzwa here. Chitiko chikunzi chakaitika kuri manguva ya kuti vakanwa kuma11 dzemanheru. Alright. Iye murume wacho ndiye ari kuti vakanwa poison. Alright. Saka akatouya because tinoziva zvikuru kana munhu anwa poison togona kutoona zvishoti kabhodhoro kacho kaakanigirikina akatotaura kuti poison yavanwa ndeyakati mushonga wemapete. Wemapete. Alright. Ndo akaratidza hama kuti ndo wacho anigirikina. But makatoonawo zvishuwa kapepa kacho makatokaonawo? Ndakakaonawo. But imi muchitarisawo tinoziva zvikuru kana munhu ari kutaura chokwadi neari kunyimba anooneka makaonawo sei chiso chake achirondedzera nyaya idzi? Aitaura zvanga singamake sense. Nditi ndipapo pamakanyatsobatawo kuti munhu matsananguriro ari kuita ndipapo pamakabatawo mama? Pakati takamubvunza kuti pane mainetsanawo here mumba menyu, like munogona kutadza mune nyaya iri kunetsawo ndikati mainetsanawo here mumba menyu zvikanzi mumba medu hatinetsana. Kuti hapana nyaya here yakatongotanga kupisa kuti munobva matotanga kutoita sei kutorovana kuita sei zvikanzi hatinambobvira tanetsana. Dhei racho iroro takatobva kuchecha mene hanzi kwanga kune crusade here hanzi takabva kucrusade hanzi kwakupinda kwakuenda kunorara kubedroom hanzi evhati ndokumbira kuona TV. Ndikati kweyo TV inozokumbira kuona kuti zvaita sei. Hanzi vhati ndokumbira kuenda TV hanzi vaenda mudining ivo vasara vakarara hanzi ivo vati rega ndinonotarisa munhu ati ari kuona TV kuti ari kuona TV here zvechokwadi. Hanzi ndo pandakadairika nemudining wevha ndaenda kutoilet hanzi ndiri kutoilet kwekwe hanzi vandanzwa kuti gwengue nderekapo hanzi vanga vakiya dhoo here. Saka ndakati pamavakakiya dhoo ipapo makazoti asi makazopinda nepai andakapinda nepadhoo ndakagwejenura dhoo racho hasi kuratidza kugwejenurwa. Hanzi vandapinda mupame hanzi vandavabvunza kuti hanzi vandaona zvewaiti hanzi vandavabvunza kuti asi manwa mushonga hanzi vavati ndikati koimi action yamakazoita munhu anwa mushonga ndeipi?
makaito kuita sei kuti munhu aite arutse aite sei haana kumborutsa. Hapasi kupinduruka ipapo akati maybe waifamba pane imwe hanzvadzi yangu yairwara so chikanzi maybe pamwe wakabatikana kuti airohwa nezvinhu here, ndo zvavakabatikana nazvo ndokumwe mushonga, ndo imwe reason yakataura zvavaifunga ivo kuti ndizvo ehe. But ndizobata zvavanga ataura izvo zvekuti achipinda mumba akatobva abvunza munhu kuti hauna unwa mushonga here, chii chawanga waona kuti hanzi ndakaona uyu kapu ndoyandakanzwa kuti ngoendere netumushonga tanga takarasika here. Toziva zvikuru kuti munhu nyange akanwa poison haabva angofa ipapo. Saka makafungirira vachitsanangura rondedzero yavo kuti takangofunga kuti ari kunyipa kana kurutsawo munhu kana kuita sei. Ndakaona kuti saka okay, mushure mekunge izvi zvaitika iye akabatsirwa nani kuti aendese mukadzi wake kuchipatara, akaendese mama kuchipatara? hanzi ndakamusumudza here ega asina kuudzawo kana vavakidzani? hanzi ndakashedzera pana akabuda. Tichitarisa imi makaonawo sei dzimba dzavo dziri padhuze zvakadini dzimwe dzevavakidzani vavo? iyo iboisika iri yega iri kajuraro kacho kari hafu neimwe iri panext zvokuti munhu wakashedzera vanhu vanotongokubatsira kuti kana ungofundira vanhu vaunoziva nenguva vanhu vekubasa kana isusu kuti uyai. Saka pane veukama here vaakafunira mushure mekunge aona chiitiko? Hapana. Saka vakazokudza irini zvarini kuti ndo zvaitika kunoko? hanzi akafundira kuna sekuru akafonera tadzanguva ivo achitokumbira mota achitoti ko hanzvadzi yamama haina mota here, akati vaende kunotakura vanhu hanzi vanwa mushonga. Aminoti iye pakanwa mushonga pacho mama wacho angabuda here kana kuti atinachoziva. Mandatoti kuna sekuru iwo munhu anoshanda nemota kafanero sinzi ari kunzi vanwa mushonga wemapete regai timboona kuti vanomuka sei mangwana tozoenda mangwana ona kuti tibude manheru anayo ndokukumisa kwandakaita sekuru. Saka sekuru akazondifonera achiti iyo landa hanzi vabuda vakumba. Alright. Dzedza kumanguva ya dzanga dzakuma5 koedza ndati hanzi vakumba ndiri kubva unofundira sekuru mana hanzvadzi yamama kuti hanzi mama wamwa mushonga. Vakati hanzi ndafundira murume wacho iye ari kutoti uyu hanzi vari kuhospital. Takangofunga kuti pamwe sekuru akanga sowawo kunzwa neconfusion vakanga sati kunzwa. Saka ndati sekuru mani maungunza here murume wacho kuti reason ndei chikanzi angoti hanzi mwana here, mwana ndiye akataura kuti dede vangu havakudei ndo imwe reason yakataura kuti makuseni ndo yakatanga kutaura iyoyo. Kamwana kadiki ako? Kwete kamwana kadiki, pane mwana wemurume. Hanzi mwana akataura kuti mama wangu havakudei, dede vangu havakudei. Hanzi ndo zvavakamira mushonga izvozvo. Murume wacho ndiye akanga kudaro? Ndo statement rakaudza hanzvadzi yamama iyo. Alright. Saka aizoshambidzika aendeso but veukama vachizobatanidza zvataurwa nemukwasha vakazvitorawo sei panama apa vanamboda mubvunzo here kuti ko zvakafamba? Ndopatikamugarisa pasi tachimubvunza kuti pane nyaya inetsa here kana makanetsana, akangoti hapana ende hatinambobva tanetsana. Veukama vakazvitambira sei? Ipapo pakangonza chiende munoita tsvagurudzo yenyu kuti mwana mukadzi akafa maybe akanetsanawo kana kuti naneighbor maybe akanetsanawo nani weukama chimboende munoitawo tsvagurudzo yenyu titowo yedu. Mapurisa ndo anga kudaro? Vana sekuru. But tichitarisa mataurirwo kuti kwanyaya idzi nemaitikiro azvakaita mazvitambiro sei? Tinoona zvikuru muri munhu anotoziva kuti apa pane ninge yakaitika, mazvitambiro sei zvinhu zvakadai so? Tiunganidza umbo wese wekubuda nematauriro ari kuitawo murume wacho aigara namama, mazvitambiro sei zvinhu zvakadai nono? Hazvisi kutambirika izvi. Unotoona kuti munhu angaronga tsuro yake kunguti akarova
vatrai kuda kunwisa mushonga ubva zvatesinge uyu vakanwa mushonga ivo vega. Ndinongoti Mwari ndiye panotonga, ngoti mama zororai murugare. Mama tichitarisa lese pazobatwa munhu kunzi akaponda, tongoti kana kujere uregedza kuendere tongopira zvese kuna Mwari kuti Mwari achavatonga. Neno unopaona usi Mapurisa ngaite basa raro, kujera anongoenda kana mapurisa akangoita basa raro nemazvo. Ndongoti vanhu ngatisarovanei mudzimba. Kana usisade munhu unongomudzosera kumba kwavo. Taka tizotarisa muchizoudzwa chaitika na 11 mama wakazoshaya dzaa kumangwana. Ivo vakashaya kuma10 ndopatikafanira kutorumbira kuenda kuma10 dzemakuseni amangwana acho. Vakanwa mushonga musi weSaturday, musi weFriday, Saturday vachizoshaya. Alright. So makatombokwasa here kunoona vari kuchipatara makuseni chose tunoendwa mavhiziti emakuseni aya makatomboenda here kuchipatara? Chakatimisa kuti tisaende vhiziti yemakuseni angambotara kuti vabuda. Ndo tikati ngetiende tiende kumba. Saka ndo patikazonzwa futi kuti vari kuchipatara. Tikati tozobata vhiziti ya6 tatoputsana naye tozobata ya 1. Zvinhu zvacho hazvisi kutambirika. Unombofunga kuti pamwe uri kurota. Se uchiona munhu sezvaari ari kumuchari unotofunga kuti pamwe munhu akaita sei akarara. Achangomugoti hazvisiri izvo zviri kuitika paground. But muchiita sobhodhi yamama vari mumochari, hapana here angava mascratch marks toziva zvikuru kana vanhu vachirwa munogona kuona pamwe pakazvimba pamwe pakamarika, hapana here zvimwe zvamakaona pabhodhi yavo? Pamuromo ndo pakaita senge pane ropa iraita senge pakatsemuka pamuromo. Saka munhu ari mapoizini angatsemuke muromo here kana muchizvitarisa? Kana zvekuti munhu anochinja kala anozozvimba dumbu kunze vasina kurutsa, havana zvavari ndozvavangori. Inini ndinongoziva kuti mwana wangu anga achigara nemurume wanga achigara naye, fuchi murume uyu ane mwana naye mumwe chete. Kuti mwana wangu angasvike pakuti kuzviuraya because haisi first marriage, kana kuti nditi angafunge kuti ndaakuzviurayira kana dzingave nyaya dzei. Zvikanzi titozive totokadzikawo kuti chii chakaitika kuti azviuraye. Saka zvinove zvatosvitsa pazuva ranhasi rekuti ndasvika pakufunga kuti tiite police case, tiende kupostmortem kuburikidza nevamwe vanhu. Asi zvamunongoziva kuti vanhu havasi prepared kuti vazvimiririre, vataure kuti vawitnesse kuti chii chakaitika. Patinozongoti uri mukati merufu unongonzwawo zvakasiyana-siyana kubva kune vanhu vanoziva mafambiro aiita nemagariro aiita nemwana wangu. Saka zvinove zvandisvitsa nhasi kuti ndiende kupostmortem. Ndisvika pakutambudzika kuti zvese zvanga zvichiitika handina kufara nazvo. Takanzi postmortem zuva ranhasi, asi tasvika tikasvika kupolisi, kuNorton police station, taudzwa kunzi mapurisa anoita nyaya dzenyu havo. Tikatraya kuti titsvage kuti tingamubate sei. Tamufonera kekutanga, foni ikaringa, akaita seadaira, tikaita sei tisiri kunzwanana. Foni akabva yakata. Patazoti titraye kumufonera yanga yasisaita. Kuti tichiziva kuti pamapepasi achatikambonyoresa ari kupi. Takamashaya. Asi tazosvika pakuramba tichiinsista tikazotsvaga mapepasi aya tikawana. Tawana mapepasi aya. Tikabva taudzwa kunzi asi hakuna motikari inokwanisa kutakura bhodhi kuti iende nemi kupi postmortem. Saka we had to make our own means kuti tiite kuti bhodhi itakurwe. Taramba tichimanikidza. Tikatombofunga kuti mwewo chinoda kutikanganisa, but tinoda kungoziva kuti mwana uyu afa nei. Saka tazosvika pakuti tamutakura mota yehanzvadzi yangu auya nemuroora wangu, tikatakura bhodhi tikaenda kupostmortem. Tikasvika postmortem ikaitwa. Postmortem even iye kungomuona ndichimuona bhodhi yake. So munhu anenge anwa poison tinoziva kuti kana anwa poison either anorutsa kana kuti bhodhi yake inochinja. So asi hapana chakachinja kana chii. Lasi tanga tichingoita zvekundonza akazvimba dumbu akazodii. Hapana kana kuzvimba dumbu kwaakaita. Kufunga zvaari ndo zvaari. But to my surprise nhasi pandasvika ndaona kunge muromo wake wanga uchibuda ropa. Saka postmortem yasvika pakuita. Saka tazoiti tiwane maresults ekuti
kuti isusu chinangwa chedu changa chisiri chekuti toda kutsvaga kuti kana ari akapondwa kana kuti vakarovana akafa, hachisi chekuti tanga tichifunga kuti ngaasunge kana kuti asi, but toda kungoziva chokwadi sezvo muchiziva kuti kana ari munhu aita suicide pachivanhu chedu hatina chatinobata pazvinhu zvake ende apinde mumba, tinongomurasa kungoita zvekunge kutomurasa chekutorasa mweya wake instead yekuti timuvegi. Saka ndizvo ndo chinangwa chedu chatichingori nanhasi. Saka patenda kupostmortem hatina hedu kutaurirwa hatina watataura naye tivatiudza kuti chii chakaitika papostmortem, but pataverenga rimwe bepa ratapiwa rakapiwa kunzi toxicology, meaning to say vari kuti vada kushandisa kuti poison yacho kana iri poison yaakapiwa ingave yave iri effective kusvika papi, ingave ndiyo yakamuura here kusvika papi. Saka tabva tapiwa, saka maresults hatisati taawana ekuti poison yacho ine percentage ipi, kuti ane probability here kuti akaurayiwa nepoison. Saka zvadaro mari tazobva ikoko kupostmortem kuHarare hospital, taakuuya tichiite zveburial, tikafonera Mukwasha tikafunda tiri papo, but to my surprise Mukwasha haana kuuya kuti tiende kupostmortem, but aizviziva kuti musi wa1 tirifumuka tichienda kupostmortem, but iye haana kuuya, ende meaning to say isusu tichifunga kuti tiri vanhu venyama, but kufungidzira tafunga kuti pamwe akanga achikomunicata nemapurisa, because Mukwasha wedu mupurisa wemukanzuru, saka iye anogara muno munotoni, isusu hatigari muno munotoni, tinotobva kwatinobva kudombosha, but tafungidzira kuti pamwe isusu hatina favor yatinokwanisa, hatina rubatsiro rwatinokwanisa kuwana, because tatongofunga kuti Mukwasha pamwe amanyamanya, bhazi Mukwasha pamwe shoko rakanga ramusvika kuti usauya akoko kuti tiende kupostmortem. Saka instead tasoti taako kuti tazomufonera, tamufonera Mukwasha, afonderwa nehanzvadzi yangu akanzi muzukuru, chii chiri kumboitika, uri kupi? Zvikanzi ndiri kunotona, zvikanzi ko chii indava usina kuuya kuti tiende kupostmortem? Akati haana mhinduro yandipa inobatika, ngoti anyway hazvina mhosva. Saka isu takukumbira kuti tione kuti tingakuwane papi, tingasangana here kuhospital patakunodzosera box nekunoti body, because iye aita nepala yainayo yaifanira kuisa mukadzi wayo. Saka tazosangana naye pahospital, paine hama dzake iye Mukwasha chaiya wedu chaiye, ane vamiririri vari kumumirira. Saka tasangana naye kudaro, tazoona futi kuti iyo postmortem yacho pepa ratapiwa repostmortem harina kunyorwa reference. Saka tanzi zvona harikwanisi futi kuti titore burial order kunoko. Saka we had to go back. Saka baba vacho nehanzvadzi dzangu vadzokera kwakare kuHarare hospital kuti vaone kupiwa reference, vaone kumutorera burial order. Saka at the moment hatisi kuziva chaizvo zvatiri kuda zvapatimire, because hatisati taziva kuti tichatakura body yedu here from the hospital tichiendesa kumba kwanga kuchigara mwana wedu, nokuti right now takaungana pamba pedu. Nokuti inini ndakasvika ndichikuona vanhu vakaungana musi wekutanga vari kumba kweMukwasha, ndikati inini handichizivi kuti Mukwasha wangu, plus mwana wangu firo yaaita haina kundifadza, ndikadhisimisa vanhu vese vanga vari ipapo, ndikati vanoziva kuti akamirira mwana wangu Molinga ngaabve, ngatidzokere tiende kumba kwedu, tinotaurirana kuti tine chinangwa chekuti tairamba, but takaona ndisina chimiro. Wani Mukwasha wangu haana kana sendi raakandira, though akabvisa akitsvangira ikona, but haana kana imwe effort yaakazoisa kuti andirorere kana kuti aita sei. But kana tichigarisana tikungotsvaga ukama tisingatarise zvedu zvemari, because right now chero akati akundipa pfuma yacho hazvidzosi mwana wangu, but takaisa effort yekuti titsvage Mukwasha kuti Mukwasha taura zvekuti takasvika pakugara naye pasi, hapana here chamainetsana nokuziva kuti mudzimba zvinowanika, hapana chakabuda. Akati hapana. Tikati Mukwasha hauna here shamwari mukadzi wako kana masawiri anozivana nemukadzi wako, tinzwe kuti pamwe kana chaimushungurudza mukati menyama yake anogona kudini kuzvitaurira. Zvikanzi
kana shamwari wanga asina kana shamwari nemasauri but tichiziva kuti mwana wedu she was very sociable. Aitaura nevanhu vakawanda, aitove neshamwari dzakawanda but hapana chakaba. But titori ikoko kune vamwe vakadzi vaiuya but vanhu varikuda kuve prepared vachiti the previous day vairwa akati the following day same day iwo razonzi azonodiki azonzi anwa mushonga vanotonzi pane vakamuti vakaona vakatonzwa vachirwa vachizvizvidzana mukati. Pane sort of assault yakaitika pamwana wangu asi still vada kuona kuti kana iri poison yaonekwa pane zvavatora zvokuti vaite mastest nepoison iyo. Saka inini handina kuendererirwa nyaya yangu zvakanaka kubva kumapurisa kusvika kuhospital kwacho even okumazvidhuna havana vaisatibata zvakanaka, vaisati panguva yekuti titaure zvekuti takave nekufungidzira kuti mukwasha ari kuenda achinotenga vanhu varoko vachivatenga achivaita kuti chi nokuti vanomuziva iye anozikanwa semupurisa wekanzuro. Ende kadhi racho ane makadzi ake mwana wangu ane mapiritsi aanotora ane zvirwere zvaanorwara nazvo but they didn't havana kushandisa that card ioro rake kuti anyore kuti uyo apinda muhospital arapwa nekadhi ioro. Instead vane chikadhi so rakangonyorwa zvokuti irina health worker uchitarisa hakuna BP iri normal kureva kuti mwana wangu kana akasikotorwa BP paakaendeswa kuhospital yakanzi 88 over 47 something like that, so of which munhu ari live munhu achiri mupenyu aite inotoratidza kuti wasara woenda zvako hapana. Zvikanzi akaiswa padrip I'm so sure zvikanzi akaiswa padrip akanzi arutse haana kurutsa, saka handizivi kuti zvakanyatofamba sei. Saka nyaya yangu haina kuitwa zvakanaka. Ndonzi Kondaisi Nyama ndiriwe number 2 mumba medu ndongoti 3 ini nehanzvadzi dzangu ini ndiriwe number 2. That's good. Ndatomboenda ndichinowakansela ndichibva wakamfota but pane izvezvi handizivi kuti zvakafamba sei. Kuti ndenzi mama wangu wakanwa mushonga foni yakapinda kuma7 zvikanzi foni yapinda kuma7 ndandafonerwa nemurume wacho zvikanzi mama anwa mushonga vanwa mushonga hawo zvikanzi vakanetsana nemwana kureva mwana wemurume vakanetsana nemwana kureva mwana wemurume. Ndabva ndabvunza kuti saka ndo nyaya here yapa kuti vanwe mushonga zvikanzi inini ndo yandiri kufungira pari zvino nekuti nditoriwo netsvakurudzi kuda kuziva zvakafamba sei. Ndangoti alright ndakuda kubvunza kuti saka pane kuchinja here kuripo kubva zvamakavaendesa kuchipatara nekuti ife akanditi chakaendesa munhu kuchipatara nezuro kuma11 ati zvamaendesa munhu kuchipatara kuma11 makatadzawo here kana kundifonerawo hanzi takazama kufonera foni yako wanga asingadayire but anambopera ndaona vamissed calls andati kufona foni koyenyu handina nambopera ndaiona zvikanzi alright vari kunotona hospital vakabva vandikata mandavafonera back ndofunga ndakavafonera 5 times vasingadayire foni ndafonera 5 times vasingadayire foni vabva vazodayira ndavandati saka alright pane change here kubva zvamakavaendesa matauriro avakaita achonaka haana mbobvera andifadza ekuti unoziva kuti chero usingaone munhu ako but more yanotaura munhu yekuti handisi kumboona kana change havasi kana kutaura kubva nezuro wacho nao takavasiya kuchipatara but matauriro avakaita ipapo ndofunga kuti ina hangu haana kundifadza nesituation yavachona vanga vandiudza yacho. Saka vakazenge ndopandakamhanya kuchipatara paipai kuma7 kuya kuenda ndaanda kutoenda kubasa ndopandamhanya kuchipatara namhanya kuchipatara ndava ndarambidzwa kupinda zvikanzi munodzoka pafisiti ya1 tokumbira kungovaona alright kana vachirwara ngovaona zvikanzi manonoka munodzoka na1 ndabva ndangoti alright ndazodzokera kuma1 ndakuda kutoningirikena ndingangoti kuma11 ndakuda kutofunga kuti ndidzokera ndatova murodi kudzokera ndopakabva vandifonera zvikanzi mai vashaya vandifonera ndikabva ndangoti alright ndopandakazosvika kunoko ndichibvunza sekuru kuti zvafamba sei. Sekuru vakabva vanditi kuri kunzi amai vako vanwa mushonga
pano mushonga hausekuru kana makazvitarisa kunzi mwana ari kunzi mwana wavaigara naye igrade 5 ndiye here anga vaudza mashoko ekuti vangabatikane kusvika pakudaro nemasimbiro andaisiva akaita mama. Mukoma takasafa nguva refu zvekuti kana ndikataza mai vangu ranga riri hiro. Takasafa zvekuti taienda kuchikoro pamwe pachonaka tisina kudya vachitikamufota vanangu ndaifunga kuti vangaite pfungwa idzodzo vasina kuyeuka kumashure nekuti amai vangu vaitida kudaro. Ndinonzwa kurwadziwa ndikazvifunga izvi, ndikazvinzwa izvi ndinonzwa kurwadziwa. Ndingangoti kumashure ndinyatsotsanangura kumashure uko amai vangu vanga vari tatiri ningirikeni vanga vari close neni kazhinji kachona kutopfuura hanzvadzi dzangu dzese. Vaitoti pakaitika chinoitika mwanangu hazvona zvinonomira zvakanaka uya kunoku ndimbotiurawo nyaya dzangu kwauri. Ndotoenda paya mwanangu ndafunga kuti ndimbokuudza nyaya inetsa ndeyekuti murume wangu wainaye mukoma panyaya dzevakadzi takabva kudara tikabva makabva tombonditi mwanangu ndihekerawo foni yababa vanditi ndihekerawo foni yababa ndikabva ndatombotenderera ndikati papachena zvekuheka zviya unotsvaka makudo mukoma nditi ubva wazomawana ivo vanotoziva kuti munhu wavo ndozvaari saka kuheka zvinogona kusafamba zvakanaka vakabva vatondinetsa. Saka mama vangu vanga vari munhu kuti vaibatikana sitareka nditi but vanga vaikasi kuregerera. Saka shoko ravakandiudza rekuti saka handisi mai vako nokuti zvandienda kuudza haudi kundiitira kuburikidza nekuheka kwekwe. Ndopa ndakabva ndangozvipira ndakabva ndangoti rekedza nekuheka. Ndopa ndakabva ndaheka titori navo papapinda mameseji airatidza kuti ndane zuro munhu achitenda its like mari yaitendwa painga iri $55 ndo mari yandakaona. Papinda meseji yaitendwa $55 of which mama wanga wambondiudza kuti pane nyaya iri kunetsa kumba kwavo ivo yekuti mumba muri kunzi makashayika mari. Saka ivo vanga vatora mari obva tanga futi kuthreatena mai kuti imimi mari inoshayika sei imi murimi munogara muno. Mama vabva vanditi mari iri kunzi iri kushayika iyi muno makashayika $60 but munhu ari kutenda $55. Mumba muno baba ndakavaudza kuti titengerewo mafuta vakanditi kubasa musandatambira. Saka mari iyi vakaiwana kupi? Mama imimi kana zvakasununguka kana maona kuti munhu haasi kuita demadzokera henyu kwasekuru nokuti nguva yese vaigara panapa demadzokera kwasekuru kureva kwasekuru pababa wavo ati demadzokera pasekuru kana maona zvichinetsa mongokondinya nokuti vaita zvekubika nguva yese mongodzokera kukantini mongotanga unobika. Zvikanzi mwanangu shoko ravakandiudza ndekuti mwanangu ndakura kuti nditi ndichabva pano nekuti kuti nditi ndichabva pano inini kuti nditi ndichatsvaga umwe murume ndakura ndakuchitongoshingirira ndoshoko ravakandiudzera tisingazivi kuti mukushingirira macho ndo pachabuda izvi. Ndinonzwa kurwadziwa ngosimbisa zvangu but ndinonzwa kurwadziwa. Tichitarisa kubva pashayikwa mari tichizotarisa zuva ranzi mama vashaya pimpani mazuva akari basi rari semuwiki iroro nekuti mama vavakatonditi vada kuturaka inge nyaya yekuti vanetswa nemunhu nditi vada kuti ndivakanselewo nekuti ndiri close now but meno kuti sei vasina kubvira vandiudza nyaya nekuti pakazoitika izvozvo zvakazoitika kuti mama washayika ndandakatama vakanditi ndoda kuuya kumba kwako tikuone. Saka pamwe ndo vakaida kundiudzira zvikabva zvazononokawo amen. Kai ndinofunga kuti maybe vanhu vanenge akanetsana mukunetsana mwemwe maybe munhu angatadza kuziva pekurova kana kuti angadhiniwawo nemunhu akamubatawo pahuro akamudzipa. Vakomana vachisvika kupolisi taive panze isusu vana mbuya vakapinda hanzi mumwe mupurisa akati ndiye uyo kunzi afira munzira. Ndobva vakomana vaholda mashoko uku kwazonyorwa sei kuti akarwara pakatorwa BP haisi feki.
amene wanangu mabasa menyu mdzimwe nguva munongotaurawo munangu mabasa menyu kuti ingonyora BP yadzika netemperature zvangodaro hazvina anoziva because papasinawo kama but muno munotoni makazara baba wake muno vana vake muno hanzvadzi dzake muno chaka zvakandinetsa kushaya one off wavapirawo kuti uya undionere uzoti anga achiona TV ini ndobva ndabuda zvandazobuda ndazodzoka ndikaona avhara madhoo ndibva ndasvika ndaakugujunura ndibva ndati wani wamushonga kaya andobva ati ko mushonga wacho usinganhuwi mushonga rudzi usinganhuwi arutse takambozviona kwedu kudomboshava anoumburuka agochema kubuwa anenge akuchekwa chekwa because tsinga dzinenge dzaitirwa chop dzichidambuka nematumbu achidambuka asingachemezvo ini chandoona mamwe next door kutya murume uyu ndofunga ka hanzi anozikanwa noudhuri uye wokuti very stubborn takabvunza kuti anonwa doro here hanzi anakuita foji anenge ari kunzi aputi inini live ansandamuona ndakamuona zvekure kuchipatara akapfeka zvinenge zveblue zveworksuit so zvikanzi zvotanga takuenda kupolisi zvikanzi murume wamurini uya andakuzomuona fu ndakangomonera zvekure zvokuti nanhasi fesi yakazionera papicha zvimwe zviri kubuda kumeseji mukadzi womurume uyu waakaramba iye haana kuziva kuti apa foni mine meseji iyoyo meseji iri mulaini rake laini ramurini rakadhilitwa mamessages saka iri rake raitomubvunza mukadzi uye akaenda achiti uri kunetserei munhu ari kuchengeta vana vangu ndiri kuya ikoko here zvokuti odhi yachofunga ichiripo uri kunetserei munhu ari kuchengeta vana vangu ndakatoinzwa ini ikatovhurwa odhiyo iyoyo ndichauya ikoko uri kumunetsera anzi amai muri iwe here kana igirlfriend ishi ndiyo uri kumunetsera ndichauya kuzovaona mukadzi akaendawo asi ari kunzwira tsitsi akauya pamurume aitoziva murume wake kuti munhu ndokuti murume wacho anzi akamuti uchaenda vakaenda iwe uchaendawo asi ndanzi wakaisire kuti ane mumwe akambofa zvinowandaidza kunazobvunza kuti akafa akarwara here akadii here saka gogo muchinzwa information iri kubuda tingati munhu akanwa poison here kana kuti akaita zvekureva because zviratidzo zvinowanzooneka pane munhu anwa poison hazvisi kuoneka ana ini ndinongoti ana kana akada kuzonwitswa afa zvakaramba inopinda semunhu nyama yaoma kodai akamunwisawo yakaerera pasi amainhuwa maigona kunhuwa vakaenda kuinanda kusvika vanoti hapana chakanhuwa chero hembe yanga yakapfekwa chero roga chaiyo inopedza manguva apa ichingonhuwa kuti pakaiswa roga molini auende kana ihuku chainototi mapapiro papapapapa vanhu votodzimbidzira pasi kuti isafe iye hatizivi kuti akafa chirudzii akapapa here aipapa chirudzii kana akanzwii molini inini ndinoti mwari vanoti usadzoseresa rimwe dama asi sitarwadziwa izvo chishuviro changu chachekuti budisa chokwadi pachena buda wega pachena molini tizive kuti zvakafamba sei ndokuti nyange dai wakadonha waishedzerwa vanhu kunzi yaimuona atibikira vari kudonha vakawanda asi vanotonzi yaimuona wamai ninge vatambarira vadonha zvinewo usina kushedzerwa kana munhu wani kunzi uya wobva enda newe kuchipatara ndiye pabva panonyorwa zvinoratidza kuti ndezvemusiwo izvo tiri kudawo rekodhi bhuku yako yeurwere dai yabudawo mushure meongororo netsvakiridzo ndofunga mangozvinzwira nhaurirano yataita nevehukama kuti no tingangoda kunyepera zvedu kuti munhu anwa poison but madoctors nemamoticians vanotori neongororo yavanoita zvakare kuti kana iri poison yakadzika here kusvika mumatumbu yakadimbura here zvinotarisirwa pane munhu anwa poison ndofunga manzwawo zvakare panhaurirano yataita kuti tinoziva zvikuru kuti munhu akanwa poison ingava skin inochinja kala zvakare dumbu rinogona kufutawo zvakare toyowo zvakare panyaya yekurutsa munhu ari kunzi haana kurutsa toda kuti muye mucomment section mhuri yezimbabwe mopo pfungwa dzenyu kuti todii nevanhu vakadai so angava mukadzi kana murume anenge apondwa zvinhu here zvinofadza kuti hama yenyu inenge yatsakatika nenzira yakadaro aiwa muye mucomment section mupowo pfungwa dzenyu but please don't forget to like, share and subscribe to What Zim Trends so that whenever we post the latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.